Nelson Chamisa engages his citizens. Aiwa azviperi mushe muri Zimbabwe unotoona kuti Nelson Chamisa avakanganwi aiwa mavhotsi avo avakangani vanhu vavo noda kwokuti vanouya vachimotivheta vanhu vavo through aiwa masocial media platforms. Saka muzora nhasi pane mashoko ataurwa Nelson Chamisa aita kuti aiwa anyevenutsi afadze munhu wese. Sanapinda mashoko ataura kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Kuti anoya paende pake onyora achiti wise natural disposition always assume that you are surrounded by danger, betrayal and dishonesty. That way you will not be shocked or caught by surprise. Have a blessed day. Mashoko anotaura aya vanhu vanouya achipindura aiwa zvakato pamusoro pepost yake iyi vanouya ataura mashoko kuti true, being alert is always puts you on an advantage. Mwana achitaura achiti alertness is sublime wisdom. Vanhu vanobva vaya vachiengage naNelson Chamisa vanouya vachipasa maregards avo nemagreetings vachiti how are you Mr President, vamwe vachiti Mr President makadii kuri sei. Aiwa muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu munori kudii pamusoro pemashoko anotaurwa naNelson Chamisa vachiengage aiwa macitizens avo vachiengage masupporters avo. Vapinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musana kusubscribe, kulike, channel, turn on the bell icon.